Saka munoti kudini vanhu vari kushandisa zita renyu kuzadza mashow avo? Aiwa, vanofana kutobhadhara, vanofana kutobvisa mutero. Vanofana kubvisa mutero. Yeah. Muri kanzuro here Captain? A few moments ago. Hauzivi kuti takukwanisa kutora mapasipoti mani? Takukwanisa kutora mapasipoti mani. Zvinhu zvedu kuna kuda kuti haya vari kunze kwenyika taane chitupa, saka takukwanisa kudii? Taane chitupa, takukwanisa kutora pasipoti. Saka tinotenda mhuri yeZimbabwe. Saka murunzwa sei Captain? Zviri nani. Aiwa Captain, zvadodaro kuti zviri nani. Anyway, makakuinda seiko gore ra2025? Haimapinda nekupisa, kupinda muchitupa? Tatopinda nekutopisa, todarika naJafreza. Jafreza unotaura shona, imi munotaura chirungu. Munorova chirungu here Captain? Toreva chirungu yacho national. 2025 makatirongereiko Captain? Mavideos arifana kubuda 2025. Mavideos arifana kubuda? Nemangoma paYouTube kanje vanhu. Mangoma arifana kubuda handiti? Vanhu bozi vanhu vakomplaina kuti mangoma. Tochivapa here? Tochivapa here? Mangoma. Ane 2 years muchitrenda kuti 2024, 2025. 2025 achirotanga. Ucharamba uchikotrenda. Ko mucheno yengo, ko mucheno wamakuru waida. Zvinhu zvinoita seiko Captain? Maoro wamalebo. Aiwa, tinonzwa kufara Captain. Makomenzi anenge achingokandwa. Mune muchimaverenga here? Pane nyaya yakafamba kuti mimi makaita show muHICC musa 31. Hanzi makazadza mamakati pfa. Ndakaiona show yefake show. Vanhu vanga kuti ndimi makazadza. Vanhu vakatoenda vachiti vari kuenda kunoona Captain Britain. Inge fake show, inge rekudo trial town wakuvatenda. Saka vanhu vakashandisa zita renyu. Saka munoti kudini vanhu vari kushandisa zita renyu kuzadza mashow avo? Vanofana kurepeya. Vanofana kudii? Kurepeya. How? Munovaudza mashoko ekuti chii? Tobhadhara mari. Vanhu vari kushandisa zita renyu. Vamwe vanhu vari kushandisa zita renyu kutengesa zvinhu zvavo vachiti isusu tinotengesa chakati naCaptain Britain. Munotiwo kudii navo futi? Vanofana kutobhadhara, vanofana kutobvisa mutero. Vanhu vanofana kubvisa mutero. Muri kanzuro here Captain Britain? Panomwarisa vhidhiyo yangu paYouTube. Panomwarisa vhidhiyo yangu paYouTube? Tomuita sei? Tomuponda nemacopyright? Vakuita pirate. Mirai tovakwanda. Zimbabwe, nyika yose kusanganisira nana Mozambique nana South Africa kwese kuchando. Ndine kodzero kuisa vhidhiyo yangu paYouTube kwete mimi. Yaya good vibes. Hafana kungoposta vhidhiyo yangu asingaisi ikokeshika. Alright, yaya good vibes hafana kungoramba achikuposta yasingaisi ikokesha. But aiti akatumira wani? Anotumira. Captain, kana munhu akatumira. Akutonyekwa. But anokuposta every day. Anongoposta but azorangarira ikokesha. Maybe makamupa nhamba dzakashoma. Koza akatoenda paFacebook munhu wese ari kundifonera. Vanhu vazhinji akutora inbox wangu phone number dzangu varodziona paFacebook. Phone number dzangu paFacebook dzakatozara. Saka mutare yakuziya here? Mutare yakutondiziva, asikandiziva akatosara. Oyo Captain, hayi havanake.